Ragapoa sabu. Baushinda sabu. Sabu wa village 13. You sabu and no question was there. Chati chikumbire unendo nekuti hii ndafamba ndaneta uye ini ndandisina kugarisika because ane threat nekuti kuzosvika ndiuye kuno ndakatenge ndamboenda kunokumbira peace order kumapurisa nekuti munhu yatondirwisa zvakaita pano nepamagrosa apo saka patakaenda kukoti ndopakanza nyaya iyi ine masamoni because ndakamboenda kwamambo Gondo ndobva yatongwa zvinonzi aiwa mambo ngavagadzirise nyaya iyi wozodzoka kuno saka uku vari kutondithreateni tinoda sabu kuti akampa masamoni vatangomutonga default asi chatoda kukonfirma kuti sabu anda kumbonzi jinya anga achinzi aenda nekusera kama $50 aya achiti ndake saka sabu vakauya kuti ichera naye kana sabu kotonyorwa sabu ndizvo kana iwo anorema here kuya sabu ndisingazivi zvangu kuti iyi village 13 sabu wacho akafa but pane aimirira kusabuku uya murume zita rakanyatsori zita yangoziva zvobadunhurirwa izvo ndichaitsvaka senemi yacho chaio amana kuti uyu akarwa nemusombo muno mukambwa kuti panze kuti panze akarwa muno panze ndikuda kuzonza vanhu vanokujairai ndokumira kubata dzafoni ndikutarisa kuti mazanda anyora village 13 nimudasa iye wacho anga ari mukomiti yasabu akafa sabu sabu akafa saka inopera zvaipedzwa nemukomana samundirindi ewe nekuti pane mashoko andotaurawo nekuti mwana wamainini munin'ina wangu dzakanakira kuti hazochenomberiwa mambo 2020 yapera aiwa totenda unendo